Saka panguva yandakanokiringa ichimutsa, mota iyi yakangonogwina ichienda kumberi yemukomana akavata pasi. Vanhu vepaservice station vakamhanya kunobata kumberi kwemota kuti isainda, asi yakaita pawa rekuti vanhu vepaservice station yakanovakurira. Ndikamhanya parodhi ndikatsvaga rori, tikasumudza tiri 2 naconduct, tikasumudza baba aruva tikavaisa murori tikati chiendai kugomo. Kuzokumbira mabhaketi emvura nesefi kuti ndigeze ropa remunhu wangu. Musi weSaturday ndakamutinini ndipo 10 ziga ndisanamboibata. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kuno kubudiriro murume wechidiki aive nemwana mumwe chete akarasikirwa neupenyu mushure mekunge motokari yaityaira inova kombi inotakura vanhu kubva kubudiriro vachienda muguta reHarare yakamutsika. Tataura nakondakta waaifamba naye uyo anoti mota iyi yakanga iine dambudziko rekuti yaingoerekana yadzima kana kuti kunoka. Kana yadaro vaienda pasi pekombi vobatanidza tambo dzavaibatanidza kuti mota iyi inge inomuka. Izvi vakazviita nguva yakawanda murwendo rumwe chete vachienda kutauni. Kuzosvika kondakta anoti iye driver akazoti iwewe chirevha mota inini ndichibatanidza tambo. Vaenda paservice station. Driver Tafadzwa akaenda pasi pemotokari, kondakta wake achibva akuirevha. Izvo zvakaita kuti Tafadzwa azotsikwa nemotokari yake. Ukama hwangu nemushakabvu takashanda tese tichishandira imwe kambani yemakombi. Ndobva azoenda kunodhiraivha awo marori. Paakadzoka akatenga mota yake iyoyi azodai kuti imutsike. Tichingoshanda tese. Zvekutiwo chero nevabereki vake vaitondizivawo, chero neniwo nehama dzangu inini dzaitomuzivawo. Mungatitsanangurire here muchidimu zvakaitika musi wazotsikwa? Tanzwa kuti baba Ruva zita ravo rekuzvarwa vainzani? Vainzi Tafadzwa Kotiwani. Zvakaitika musi uyu ndezvekuti mota iyi yaimutswa netambo yaitachiswa pasi payo munhu akavata. Asi mazuva ese zvavo wataifamba nayo ndindaingovata inini kondakta ichidi ichimuka. Saka yakapera dhiziri takusvika pamabhengi epaSouthampton. Ndokubva kuti handei kuRidhani tinomwa fiwo. Saka yakatombodzima parobhoti repana Benham. Ndobva ndavata pasi ndobva yamuka. Ndobva yanodzima futi parobhoti repana Lighton. Ndobva ndavata pasi ndobva yamuka. Ndobva tanosvika paRidhani. Ndobva yadihwa fiwo. Ndobva ndavata pasi ndobva yamuka. Paakanoisumudza ndobva yadzima. Ndobva anditidzokera pasi kubati. Ndobva ndadzokera pasi inini ndikabata. Ndobva yaramba. Zvekuti nenguva yachona tatakatakura vanhu vanga vakwira motikari tichienda kutauni. Iye akabva ati ibva ipapo uye kunoku. Indiuye kuzovata ipapo. Paakanowata akabva anditi tambo yedu yava doko ndozvakuita kuti mota isamuka. Ndipe spana irikoko. Ndobva ndamutambidza spana. Ndobva anditi chikirenga. Ndobva ndakirenga ndiri pasteering. Ndobva motikari yamuka. Paakanoisumudza yakabva yadzima. Ndobva adzoka pasi futi. Ndobva anditi uya kunokukirenga. Ndobva ndanokirenga. Saka panguva yandakanokirenga ichimutsa, mota iyi yakangonogwina ichienda kumberi yemukomana akavata pasi. Vanhu vepaservice station vakamhanya kunobata kumberi kwemota kuti isainda, asi yakaita pawa rekuti vanhu vepaservice station yakanovakurira. Pavakanobva kumberi vachinodaso yakangonogwina kawani ichibva yadzima iyo ichimudarika mukomana nevhiri rekumashure nepamusoro. Ndozvakaitika musi. Zviri kukubatai sei kuti ndimi makawitnessa chiitiko chakadai munhu wamashanda naye makore ese aya? Maiguru handizivi. Ini hangu nekubatikana kwandiri kuita ndiri kungotiwo chero zvese zvaitika ndinotambira because handingazivi kana kuti nditsanangure kana kuti nditi ndinodika. Mwoyo wangu nepfungwa dzangu dziri kure. Zvekuti handina zvimwe zvandiri kufunga, ndizvo zvandichiri kungofunga nekuona vision iyoyo mumaziso mangu. Zvadaro rubatsiro rwakakwanisa kukurumidza kuwanikwa here kuti akwanise kubatsirwa? Rubatsiro rwakaitika pandezvekuti parobhoti paiva nemapurisa aikondrora ipapo.
vakabva vauyawo. Koita mai vamwe vaiva mukombi imomo vaimuziva varipo panapa vari papa. Vakakwanisawo futi kunge vasara neni because mapasenja anga arimo akatotiza. Zvekubudawo vachivhunduka vachitiza. Pane mukadzi one akakwanisa kusara aripo akamira. Vepaservice station vakangonounganawo side ravo. Mapurisa anga ari 4 but maviri ndiwo atakazoenda nawo kugomo because panguva yacho nayo yandakanotanga mubata aifema asi achifemera kure. Haana kana chaakakwanisa kutaura asi takasvika kugomo. Manesi akanosvika akati munhu atoshaya. Mashoko amungade kutaura ekuonekana neumwe wenyu? Mashoko andingada kutaura ekuonekana nemumwe wangu ndinoti nezvakaitika hangu shamwari handizivi. Ende ndinotiwo kana neonekwa uriuka undiregererewo ndaiti tiri kubasa. Handinamboziva kuti ndopa zvichasvika. Ndinotendawo futi nehama dzake nematambiro adzazviita. Ndaifungidzira kuti pamwe vachaomesa asi ndangoonawo zviri kudero zvekuti kana neniwo mumwoyo nemufungwa mangu zviri kundiremera. Ndiri munhu wekutoti nanhasi ndichitori mukati meusungwa. Zvinhu zvekuti idzo hama neuyu ndivo vakandikumbirira kuti ndimbenge ndiri panapo. Ndinongotiwo mheno chero zvazvaita because handisina option. Tataura nemudzimai akanga arimo mumotokari umu anoziva Tafadzwa. Vamwe vese vatiza mushure mekunge Tafadzwa atsikwa. Mudzimai uyu akabatsirana nakondakta kumhanyisa Tafadzwa kuchipatara uko kwavakasvika vachinzi ashayika. Ndakanga ndirimo mukombi ndichienda kutauni. Saka kombi yakatanga kunokata takusvika pamabhenge paSouthampton. Ndobva driver atizvo nichi conductor enda unosunganidza tambo pasi. Ndobva anosunganidza motikari yafamba. Motikari yasvika pagomo yakanyarara futi. Ndobva ati driver enda unosunganidza tambo. Ndobva ivo baba ruva vachirevha motikari ndobva yafamba. Saka taakunosvika pamabhengi tatipfuure njanje pamabhengi. Baba ruva vakati zvoni inini ndakuenda kupi paservice station kuti ndinosunga iwo hausi kudi hausi kugona. Saka motikari yakabva yanyarara vachida kunoisa fuel. Motikari yakabva yanyarara ipapo ichifamba. Vatamira paservice station baba ruva vadzika ndobva vati ndakuda kusunga inini iwo hausi kugona kudi kusunga. Saka the moment yavakabuda vachinosunga mota yakamuka ichibva yavatsikirira isitiri mukati. Vanhu vepaservice station vakati kuna conductor dzosera motikari reverse, pinda pasteering udzosere motikari reverse. Saka conductor akapanika akatadza kudzosera motikari reverse. Ndobva conductor vanhu vepaservice station vaedza kupusha mota yakaramba kupusha vayazosvetuka yakaramba yakavatsikirira nepanapa. Saka patakazosara todzika munhu akanga atoshaya kudhara. Ndobva ndazobatsirana nemukomana ndikamuti hauna mari here? Akati ndinayo $20. Ndikamhanya paroad ndikatsvaga rori tikasumudza tiri 2 naconductor. Tikasumudza baba aruva tikavaisa murori tikati chiendai kugomo. Nini ndikazofonera kuno kubudiriro kuti endai kugomo baba aruva vadi vatsikwa. Ndo zvakaitika. Mapurisa akanga asvika here nguva yamakazotakura baba aruva muchienda kugomo? Mapurisa akazosvika tatosumudza munhu murori. Zvakaitika mapurisa anga asipo vakatozotibvunza. Chiitiko chakadai chakubatai sei? Munhu anga achitokudhiraivhai kuti anokusvitsai kutauni obva arasikirwa neupenyu nenzira iyoyi? Zvakandibata nekuti baba aruva munhu wandaiziva ende ndo vakatonditi pindai mumota. Ndikati handingasiye imwe motikari ndipinde mune munhu wokuziva. Ndakambovhiringika panguva iyoyo kutadza kuziva kuti ndakambosiya foni mumota. Asi conductor takaedzana kubatsirana naconductor kuti baba aruva vatakurwa kuti vasvike kugomo. Asi ndakazviona kuti baba aruva vadi vashaya because vakabva vangogwina vachibva pasi pemota. Tinoona kuti kana paitika zvakadai so izvi zvinokwanisa kuvhiringa munhu. Maonero enyu mimi chii chingaitwe kuna conductor kuti azokwanisa kuzvigamuchira nekuti munhu waaishanda naye kwemakore uye azoshayika ari yanga ari pasi?
Ini ndinongoti kuna kondakta anofanirwa kuzvigamuchira achinamata kuna Mwari kuti zvinhu zvakaitika akanga asingade, nekuti pamwe pacho pandazorangarira kumashure pagomo ndivo baba aruva vakanga vakuda kutotsika kondakta wacho kuratidza kuti mhepo iyi yanga yabvira kumashure, akatozoita zvekusvetuka kuti mudhara wangu wakunditsika. Saka zvinhu zvakangogara zvichida kuitika. Taitoda kudzika asi kuti inini ndainyara kuti munhu wandoziva. Pakadzika vanhu 3 vachiti tanonoka. Saka zvinhu zvakangoitika. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva pamugwagwa panoenda mota. Dzimwe nguva vanhu vanongoziva kuti ine problem yakadai so. Zvakakosherei kuti vatyairi kana kuti varidzi vemotikari vakaona kuti mota ine problem yainayo vakasike kuigadzirisa? Ipapo ndoona kunge varairwa zvekuti havana kuti tichibva kuno kubudiriro vakwanise kuti vamire pasaidhi vagadzirise motikari yavo. Saka ndinongoona kuti mhepo dzakafamba. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe. Vamwe watataura navo vati zvakakosha kuti kana motikari ichinge iine dambudziko igadziriswe kuti zvimwe tingadzivirire kurasika kweupenyu mumugwagwa. Ukama hwangu inatafadzwa wakatotanga kubvira pana baba, saka ndaito mwana kwandiri ndiri shamwari yemhuri, vana vedu vari vana vese vakabatana, asi hunhu hwomwana iyeyu kana kuti zvomumhuri imomo vana ivava vano hunhu chakanaka, chinozvara chakanaka. Ndichitarisa nezera rake nokuungana kwaita kana mamaminista haazvigona, haasviki ipapo. Ndinotenda hunhu hwakadaro. Asiya mhuri yakakura sei uye mwana wasavira wenyuyu anga akura zvakadini? Makore ake handingazita anga ari makore mangani, asi asiya mwana 1. Makore ake ndofungira tanga kuma 23, 24. Asiya mwana 1 anonzi Rwarashi. Mwana uyu akakura sei? Mwana wake grade 2. Saka makore vana kusvika grade 2 ndo makore ake. Tafadzwa ndakazivana naye 1996 tichitanga kugara kuno kubudiriro 5. Tafadzwa takambetanga tichiri shamwari, asi nekuburikidza kwekuti ukama hwedu hwanga huri so close takagadzira ukama hwekuti tanta mukoma nemunin'ini. 1996 tichisvika munomu tafadzwa zvese zvekuzodhiraivha makombi zvakatanga izvozvo aitotamba bhora, ndosaka muri kuona takapfeka majesa. Aitamba namba 7 tichimuti Chicharito. Then zvakaitika musi waashaya marimwe zura ndaibuda pasera ndotonzwa vanhu vari kuchema, ndikati tafadzwa anganzi ashaya. Hakuna zvakadaro. Ndobva ndazofonera mukoma wake ndiyakanditsanangura, uye takaita laki rekuti Tafadzwa akada kuti rufu rwake ruve nechokwadi, because pane munhu wekumaraini anga ari mumotikari manga akakwanisa kuti tsanangurira zvese zvakaitika. Saka inini zvinondoomera kuti kutambira kushanditorera nguva bozi anga ari mwana wamai vangu. Musi weSaturday ndakamuti nini ndipo 10 ziga ndisanamboibata ari mumota make, akanditi mukoma ini ndamuziva kuti zvemaziga handiite, saka handizivi kuti 10 ziga iye ndokwangu kuri kuonekana kwake neine here, handizivi. Vana mama, tiri kuona izvezvi makagara parufu rwatafadzwa. Rufu rwakadai runokubatai sei kuti munhu abuda mumba achitoenda kubasa mozonzwa kunzi upenyu hapasisina? Tinorwadza, tabatikana. Vana vatakakura tichiona tinorwadziwa chaizvo, ndosaka tiri pano tiri kutorwadziwa zvakanyanyisa. Vana vedu tiri kurwadziwa, takabatikana. Tiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kufira mumugwagwa, tsaona dzacho dziri kuramba dzichiwanda. Chii chamungade kutaura? Tinoda kutotaura kuti kana ivo vanobata kuchaira mumotikari yachona ngavateedzere mutemo, kana mapurisa aitewo basa pamugwagwa, nokuti tsaona dzacho dzanetsa. Vana vanotirwadza nokuti mafira acho senge aita mwana wepanapa arwadza zvisingambobviri.
nokuti mukadzi anga achitotarisira kuti baba vachauya vakabata zvimwe zvinhu ongozodedzerwa kuti uyai muone munhu atofa, zvinorwadza. Dai tabatsirwa, nyika yatibatsira, munhu wese ane chokuita nokufamba murodhi. Kana ungoonawo mota ichifambawo isina kumira zvakanaka, unongokwanisa kuudza muchairi wacho nokuti mota haina kumira zvakanaka. Naivo vanzwewo kuti vabereki tiri kutaura kuti mota haina kumira zvakanaka, tigone kubatsirikana. Inini mukomana uyu ndingangoti ainge isiri shamwari yangu, andatoneuka angato muneng'ina wangu, takabva kure shanda tese. Makanzwa muri kupi imimi uye makakwanisa kusvika here panzvimbo yakanga yaitikira tsaona umwe wenyu? Yeah, inini pampasina about 20 minutes ndapesana naye muna Lighton. But I didn't know, ndakapesana naye ndaitofungidzira kuti amira ari kudzikisa vanhu. But ndaenda kuRugare, chakazonetsa ndakafonerwa na someone watinoshanda nawo murodhi, zvikanzi Tete Jona uchiyanzi baba vari vatsikwa nemota kuna Lighton. And ndikatomupindura ndikati aiwa unopenga mani, utaura kuti unoti baba vari vatsikwa nemota kuna Lighton sei? And ndachandakataura chinoenda mberi ndabva ndakata foni. And zvadaro ndichienda kuRugare, ndakudzoka zvangoramba zvichingoringa mupfungwa mangu chingoti but Brown andifonera, inini baba vari vandapesana navo, zviri kurevei. Ndichinosvika pajunction padhuze pandakapesana naye, but mota yange isiri ipapo. Nditi watoti ndakapfurira kuenda mutown, ndakasiya vabereki. Ndakunodzoka kubva mutown ndisina vanhu, ende ndasingazvitarisire kuti ndo zvivepo. But ndandosvika pajunction pandakazoona kombi yemumwe wangu yakapaka paRidhani pasafe station yepana Lighton. Pandaenda ipapo pandanopaka, but zvakandinetsa pandakaona sandaburuka mumota mangu paine vanhu vanga vakamira nemapurisa ngane reflector. Zvakandinetsa manje, ndichinodzika mumota inosvika paya, angosvika vachindita vanhu vanga varipo vachindita zvakaoma, driver atofira panapa. Handina kukwanisa kuzvibhelevha, and kusvika ndazosvika panzvimbo ndikatanga kutaura anodirira dhiziri papambo, ndichida kunzwa kuti chii chaitika. But handina chandakabata panguva iyoyo, ndandaremera. Ndakutorakidzwa ropa rake paitikira zvinhu nepambaine motikari. Chii chaitika, but zvakandiremera. Handidi ndakarakidzwa zvinhu zvisina zera nemusi wacho iwoyo. Zvisinei, handina wandainge ndakukwanisa kuti ndingafonere. Ndaitomisa musoro kuti ndiani wandingaudze shoko rekuti ndikazofonera vanaita sei. Zvakanditambudza kusvika ndiri paye kuzokumbira mabhaketi emvura nesefi kuti ndigeze ropa remumwe wangu. Makasvika mutumbi weshamwari yenyu watobviswa here, uye dzaive kumanguvai? Ndakasvika wabviswa, ainzi vaenda kugomo. Nguva handidi kunyepa zvangu, kana akanga kusiri kuma11 kuma12. Imi makombi amunotakura vanhu, munenge muchienda mudhorobha, muchienda location ipi kwamunenge muchienda? Right, inini ndotakura vanhu budiriro ndichienda kutown. Asi zvakandinetsa musi wandazoshaikirasikirwa nemunena wangu wamaiguru. Upenyu hwangu bila ndane makore ndidriver koma, asi andambosenzera kukambozuma kuRugare, but musi iwoyo haminoti chii. Zvakadzanga kuuya mumbrain mangu ndikazoti saka zvaitika izvi yanga irori nzira kuti ndaida kuoneswa zvinhu zvakadai izvi.
naLighton. Zvakandiremera handina hangu chekukwanisa kutaura kana pari nhasi. Mashoko ekuonekana neumwe wenyu amungade kutaura? Maiguru zviri kundiremera. Handina mashoko ekuti ndingakwanisa ndionekane nemumwe wangu. Semumwe wangu aigara akangondiudza kamboenda South Africa tese tikatomboita mazuva 9 months tiri 2 Merood. Semashoko aigara akangotaura aiteedzera kuti tichiona emimi nyangwe mukanzi mafa wedza ndimo muno wedza ndiri kupe kunzi hamuvigwe ndisipo azviti murume aitaura nguva refu but zvandiomera handisisina umwe wangu endokwanisa kuonesanawo naye kuti zvandaingoita nababa Aruwa. Parufu rwatafadzwa urwu ava kuenda kunovigwa, vanotyaira makombi zvimwe zvavanga vachiita zvinotovhundutsa. Izvi vanozviita pese panenge pashayika munhu wavanoshanda naye, iri nzira yekuonekana neumwe wavo.
Tafadzwa ndi mukoma wangu. Takakura tese kasi kufa kwazo ita kwandirwadza. Tafadzwa ngari munhu akanaka. Aiwa munhu anogarisana navanhu zvakanaka. Ndosaka maona vanhu vaungana panapa. Ende vanhu vauzochema Tafadzwa muri Zimbabwe yese ndinoitenda. Ini semuzaya wenyu. Kauya vanhu vakasiyana siyana. Mamira nesu ndokuti ndeye muri Zimbabwe. Because ndaisaziva kuti mune rudo rwakadaro. Munochema nevanochema, munofara nevanofara. Ndokutendai zvakanyanyisa. Rudo rwenyu ndaruona. Zvinoratidza kuti Tafadzwa aigarisana navanhu zvakanaka. Chakanaka kugarisana navanhu zvakanaka. Unoterwa nemabasa ako. Ukaitawo zvisizvo mabasa ako anokutera. Saka ndokutendai muri Zimbabwe. Ndatenda zvisingaite. Maita basa. Mushure mekunge tabva kubudiriro uko kwanga kuchichemerwa Tafadzwa, taenda paservice station apo paakasvika atori iye akanga achidhiraivha vachiuya kuzonwa mafuta. Panova ipo pakazoperera zvakare upenyu hwake. Tataura nemurume uyo anoti iye ndiye akatomudirira mafuta mumotikari, uye vakazoedza zvakare kusunda mota mushure mekunge vaona kuti atsikwa. Vatichitiko ichi chavasiya chavakanganisa chaizvo, nokuti kunyangwe zvavakadzidziswa zvine maererano nekuchengetedza upenyu havana kumbobvira vafungira kuti tsaona yakaita seiyoyi ingaitike. Wakanga uri musi weManzi, nguva dzadziri kumaaround to 5 to 12 or 10 to 12. Zvakaitika ndezvekuti kombi yakauya papambu pandandiri. Payakasvika papambu yakasvika ichiratidza kuti yanga yatopera fuel bhos yanga ichikunguluka. Ndobva yasikomiswa papambu pandandiri. Ndobva vakadira mari $20. Vapedza kudira $20 mukati mukombi mama mutori vabereki vangu vachitori vakagara kudzara. Saka time yavakada kuti vamutse mota yavo, ndakanzwa driver achiti kuna kondakta wake zvikanzi enda pasi uite zviya zviya. Kondakta akapinda pasi pekombi. Apinda pasi pekombi, driver anga akagara pasi steering. Anga akatsika mabreki neaccelerator ka1 because kombi yavo i-auto. Saka vane maitiro avanochita because key kwavo kunomutswa nemotikari kwavo kwatiti kuignition kwavo hakuna ikoko, hakuna ignition yavanoshandisa ikoko, vanomutsira pasi pemota. Saka uya vane PCS simbi yavanga vainayo, uya akatraya kunoguma pacho painzi nadriver edza, ndobva abuda pasi pemota zvikanzi handisi kuita sei, hazvisi kuita, zvikanzi chiuya kuno kusteering ugare panapa. Ndobva uya kondakta bva anogara vaita the same zvachiona nadriver wake uya. Driver ndobva apinda pasi pemota. Ndobva uya adedzi rakati mutsa, ndobva yamuka at first. Ndobva vairevha zvinoita vaida kubvisa airlock semota renga yapera diesel. Ndobva yadzima. Ndobva vatraya futi kechituma. Ndobva yamuka, ndobva yadzima. Saka mamine mapassengers anga makataka kukomborena achitaura kuti tiri kumhanya tiri mumashure menguva. Ndobva takakutodzika pakadzika about 2 vanhu. Vachitipe mari dzekuti tiri kumhanya because we are behind time. Ndobva vunga va 2 ndovakapiwa mari. Ndobva robuda vachitomhanya mukombi muyamwe. Ndobva vakomana vaya ndobva varamba vachita sei, driver yakaramba ari pasi achiti kuna uya yaedza. Saka kurara kwaanga akaita zvekuzvambarara, akatarisa mudenga kuratidza kuti paainobatanidza paya panhu pekuti aita kanoguma uya anenge ari kusteering kwakuya chake kungotsika mafuta nemabreki ka1. Saka I think uyo aitsika mafuta nemabreki, aitsika acceleration nemabreki uya anofanira kunga asina kutsika mabreki. Sezvinhu zvavanhu vanga vatora time vachita sei, vanga vakatora about zvekuma 10 minutes vachingota vachiita the same thing. Ndofunga maybe mumwe akanga varayirwe here handinoona kuti chakaitika. Time yakanzi mutsa neuya motikari yakangomuka ka1 uya ari pasi uya ndofunga akadhonzwa zve about 2 to 3 meters ari pasi akadzvanywa because mavhiri ekumashure anga akamubata pano pahuro apa pabendekete. Akakwanisa kuchema kekutanga. Ndobva first person kumhanya kumuita kumberi kwekombi kuti kunoimisa kuti isarambe ichienda kumberi. Saka pandakamisa kombi yayo ndichinomira kumberi kwekombi yakaramba kumira yachondipushawo. Ndobva ndadedzera vanhu ndichiti vanhu ndibatsire vanobva mai vatara kuti batsira kuti tize kupusha kombi yaita idzokere mumashure. Chidedzera kuna uyu kondakta ari mukati muyamwe anga akagara pasi tengichi isa murivhesi oro else dzima mota. Time yadaimudza izvozvo motikari yakabva yaita zvekutozoya kwati takatozoita zvekujamba kutobva kumberi kwakuya yakuti yakwatiri. Saka uya anga ari pasi uya yakabva yamutsika pahuro nekumubatanidza shaya idzi achibva atongoshayikira ipapo. Vakazomusimudza zvavo but anga atoshayika. Ndomaitikira zvakaita.
Chakakubatai sei chiitiko ichi? Tiri kuona imimi munoita zvekudira petrol. Makambenge makambozviona here tsaona yakaita seiyoyi kana kumbonzwa kana kuti mimi pano sanoita zvepetrol pangu chamungatongotyira nyaya yemoto? Chatinonyanya kuita pano pagaraji tinonyanya kuita safety, tine madrills esafety sanga basa redu. Zvinhu zvakaitika izvo zvakatoti katyamaza kusati tambosangana nezvichiitiko chakaita seichocho. Zvinhu zvakatotivhundutsawo zvakatotirwisa nehana nekuti kuona munhu achitsikwa achiklashwa zvakadaro then tozoona blood richizara pasi takabatikana takarwa nehana takatovhundukawo nazvo but hatazvikwanisa kuti zviite sevanhu vanga vari pabasa. Tinoona isusu kuti imimi hongu munoita zvekudira petrol asi zvekudira mafuta mudzimotikari asi munoshanda nedzimotikari. Chii chamungade kutaura kune vanhu vanotyaira motikari pamusoro pekuti kana pane chakakanganisika pamotikari chigadziriswa? Chandingatotaura especially kune vakomana vemakombi ava vanoita zvekushanda nemakombi. Kana motikari ichinge yaita problem kana kuti motikari yaita kana ka40 kadikika ngatiedze kuigadzirisa. Tisamanikidzire kuti tirambe tichingofamba nayo yakadaro ndekuti tinozozvitsa pakutarasikirwa neupenyu sezvakaitika ipapo. Kudai otherwise vamwe dai zvinhu vangagara vakagadzira problem iyoyo handingoti paisvika pakuti tingarasikirwe neupenyu hwemunhu. Umwe watataura naye wepaservice station apa ati vanhu vese vakaona chiitiko ichi havana kukwanisa kumira pedyo nekuda kwezvanga zvaitika vakatomhanya vachitiza vachienda kure. Isu takange takamira zvedu parutivi ivo vachiita zvavaiita taingoona vachiita zvavaiita vakatora kanguva kakati kuti vachiita zvavaiita izvozvo. Then ndichitotaura nemumwe wangu pakaburuka vakadzi vaviri vachiratidza kuti havasina nguva yekumirira kombi iyoyo zvavaiita izvozvo vachiratidza kuti vakunotsvaga mamwe makombi. Tikatotaura nemumwe wangu ndichiti vakadzi ava vatadza kuita patience dzekumirira motikari. Then kufamba kwavaiita ikoko mota ndo payakaratidza kuti yakanga yamuka. Tichicheuka tichiti vanhu ava vakutoenda asi mota yaita sei yamuka. Pasina chinguva chidiki ndo patakacheuka kumuka kwayakanga yaita kuya tobva taona mota yakuita sei yakufamba asi ichiratidza kuti pasi pakange paine munhu. Saka nekuona kwatakaita kuti motikari yakufamba pasi paine munhu wese akamhanya achiti mira pasi pane munhu. Saka kumira kukanoita mota ndo yakadzima asi yairatidza kuti yakanga yatotsika munhu. Saka ndo patakamhanya tichitry kuda kupusha mota iye wacho tichimuudza kuti dzoka kumasure asi iye akaratidza kuti akanga atopanikawo aimutsa mota. Saka paakada kumutsa futi mota achiti aise murivhesi hatizive kuti chii chingave chakaitika nekuti yakabva yajamba futi ichienda kumberi zvekuti isusu takange titori kumberi kwacho takange takabva tatopanika futi tichijambira kusaidhi. Munhu wese akabva atongobata musoro nekuti motikari yakanga yatotsika munhu ichijamba nepamusoro pake. Saka ndokuitika kwazvakaita asi mushure meizvozvo iye aimutsa mota akazotraya kuda kutakura munhu but zvairatidza kuti munhu akanga atokuwara zvakaipa. Pachizouyawo mapurisa anenge ari pamugwagwa achizouya kuda kuona kuti chii chaitika. Mushure meizvozvo ndo pakasvikawo kamwe karori ndo pavakati ngatimhanye nemunhu kuchipatara achizotakurwa kuiswa mukarori. Asi pasina kanguva takazonzwa vafona vachiti munhu uya aita sei ashaya. Chakakusiyai sei chiitiko ichi? Mamuka mangwanani muri kuenda kubasa pano munoita zvekudira mafuta mumotikari zvichida mimi pamwe zvamunodzidziswa safety yekuti pasaite moto pasaite sei. Chiitiko chakadai chakakusiyai muri pakaita sei? Chakatisiya panguva yakaomarara zvekuti kana nazvino chiri mupanic mode zvekuti hatitombozive kuti zvichapera rini mundangariro dzedu nekuti vazhinji vedu tanga tisatambosangana nechiitiko chakadai nekuti isusu even pamasafety edu atinodzidza hatina kumbobvira tasangana nezvinhu zvakadai. Zvakatisiya zvativhundutsa zvakanyanya zvekuti nanhasi munhu wese ndiyo ingori nyaya kumunhu wese. Saka tiri panguva yakaoma.
mushure mekunge atsikwa pane here vanhu vakauya vachiedza kubatsira munhu akanga ari pasi uyu kana kuti vanhu vese vakabva vangovhunduka uye mapurisa akakasika here kuuya? Vazhinji vakange varipo vakazoona hapana munhu akakwanisa kuda kusvika padhuze nemunhu uyu because vakaona zvichiitika chaizvo chaizvo munhu wese akamhanya kuenda kurutivi. Mapurisa akakasika kuuya chaizvo because anenge ari padhuze, vakakasika kuuya chaizvo. Munhu akatanga kunomubata munhu aishanda naye airatidza kuti ndiye aimutsa motokari iye, ndiye munhu akamhanya achitry kuda kubata mumwe wake kuti mumwe wangu achimudedza nezita zvekuda kunzwa kuti mumwe wake achiri sei. Saka vamwe vakazongouyawo, vanhu vakange vauyawo ndo vakazotry kuda kubatsira kuti aiswe mumotokari kuti aende kuchipatara. Kune vasati vasubscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti mubatane nemhuri yeDestiny TV iyo iri kungoramba ichikura. Kune avo vanda kuadvertise mabusiness enyu, Destiny TV mhuri yayo ihombe yekuti mabhizinesi enyu anoonekwa nevanhu vakawanda. Tisakanganwe zvakare kuti rufu runokwanisa kuya tisina kugadzirira. Kune avo vari kushandira kunze kwenyika, Diaspora Insurance inokwanisa kukubatsirai kuviga hama dzenyu dzinenge dzashayika. Musazoomerwa kuti muri kuchema vafi uyewo hamuna mari yekuti vadzoke kuno kumusha.